wakamona zvoita timu rekwa Prophet Makandiwa. I have nothing against Prophet Makandiwa, but wakamona zvinoita vafundisi vakwa Prophet Makandiwa kana kuti masanzi kuti vanoda kugerwa saProphet Makandiwa, even mavoice avo vako achinja kuti vataurisa Prophet Makandiwa. But amongst them hapana ari kuparidza saProphet Makandiwa. So they are not preaching the message, they are preaching the preacher. Munhu akakupfugamira anditika, is it within the culture or it's now an art of worship? Now the moment you know it an art of worship, it's no longer a church, it's a cult. A cult is a group of people that believe in something with a leader who is not questioned. The difference between me and them, I'm not a hypocrite. All right. And if I get to my face, kuti kandona nechiti bless you. Unozere kuti iwewe kune vafundisi kuti munenge makagara nawo. Anditika vofonerwa nemwana wavo, how are you daughter? No, God bless you. Right now I'm at the mountain praying for you. Takagara naye mugazebo. Tichitonga 34 yobva yati mwanakomana womunhu akauya achidya uye achinwa, imi mukati houno munhu wamadyo uye chidhakwa, shamwari yavateresi navatadzi. Hembe yako ikatorwa anditika inosungwa so yoitwa mapfundo so. Saka ngatiti yasungwa kana kuti ka4 zvoroti kuti you are going to suffer for 4 years. Ikasungwa kana ka7 zvoroti kuti you are going to suffer for 7 years. Aufi unenge uchingodyika chete. Ndakaona vanhu vamwari vakuru vachiti hanzi yeye ukarota uchidyiswa hazvina problem, vaudze kuti chitondowedzerai chikafu ndipe chicken. That's a joke. Kune vanhu vanotodyiswa, munhu anotorota ndarota ndichimwiswa kana ropa kubva musiwo akutorwara. Vanhu vanotodyiswa usiku vakarara for real. Right, wagwan people, wagwan everyone, and welcome back again. Parapa, patinobatana nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika, patinokurukura nevakuru vanenge vachiziva, panoda kuziva information. Muzvara nhasi ndadzosa futi Commander Ibrahim. Why? Because Commander Ibrahim vane zvinhu zvavaitaura, and because of time hatazokwanisa kunyadzopedza zvese. But now manje ndichange ndichitaura nawo a topic iri different from yataita last time, because pana zvimwe zvinhu zvinondiconfuse. Saka vanhu vainditumira mibvunzo yavo, questions avo vachindisinira muinbox kuti komanda wakazouya utibvunziro zvakati. Saka now ndine questions akati one day handinawo, handa ndikurukure nakomanda timboona kuti tingazive sei zvinhu zvimweya, because I do believe kuti komanda zvinhu zvimweya vanozviziva, though inini singatrust hangu kunozobvawo mweya wacho kuti ndewamwari here kana kuti ndewani, but andina nharo dzekuti havazive zvinhu zvemweya. Dambudziko ringatotanga pakuti mweya uyu ndewamwari here kana kuti ndewani, because from previous episode yatakaita na Prophet Takura vaitaura kuti no problem iri kuita Commander Ibrahim ndekungofunga kuti njese chine mweya chinova chinhu chiri right, kunogona kuita chinhu chemweya but chitori wrong, chitori chinhu chistori right, asi nenyaya yekuti chanzi chaitika mumweya takutochipa sando, takuti sando. Saka nhasi tichange tichida kuti tinzwisise nekuunderstanda kuti mumweya macho mune makamira sei, uye zvinhu zvatosangana nazvo sevanhu. Tine zvinhu zvatinonzwa zvakasiyana-siyana kunzi ano kenza idhimoni, ukaenda mapentecost vanoti kenza idhimoni, vamwe vanoti kenza inogadzirwa muchiwanhu, vamwe vanozoti no zvirwere izvi zvinhu zvichigadzirwa mulab. Saka da kuti tinyatsonzwisise nhasi kuna mazvikokota anoziva nezvezvinhu izvi. Commander, welcome. Thank you so much, DJ Spark. Kufanira kusangana nemi zvakare. No, it's always a pleasure to come to the biggest podcast in the country. Because ini nangu mkuru chinhu chekutanga chakataura zvacho ndika kumbotaura nezve vanhu vaiti no havisi zvamukuita zvokumwa waini izvo. Ndofunga hamene makamboita go through comment section patakati mukuru vanonwa waini, vanhu vaiti no havisi izvo zviri kuitwa. It's a sign yekuratidza kuti Commander is a fake prophet. Sorry zvenyu, because me being a prophet is not a matter of an individual's opinion. Alright, it's a matter of... I don't save people, I save God. Okay. So I will save people through God.
Okay. Saka zvafanira kunditi mukadzi wako wakashata wangu. That doesn't move me at all. But I'll give you a scripture for the benefits of these Christians who are rigid. Okay. Luke chapter number 7, verse 33, 34, and 35. Inotichi. Jesu ndiye aitaura in his own words. Mera ndifure. Kuitira kuti vanhu vabatsirikane. Zvinoita vanhu zvinondinakidza nevafundisa. Vane mascripture vanoda kukota nemamwe avanojamba. All right. Andizoti vanozviitirei? Vane avaitaura zveshuwa. But ndiri kuti why vachikota mamwe vachisiya mamwe. Ndoda kuiverenga. Imwe mchikota mamwe mchisiya mamwe. No, andinosiya. Oh. Andina pandakambosiya ini scripture. Okay. Indakataura vasingadiwo kuti izikamwe. All right. Ndo yandakataura. Right, tavapo. All right. Inini shona manje nondinetsa kuverenga. Isaire chirungu haisi problem. Tinonzwa. Ndoda kuti uverenge neshona. No, ina ndisikuita zvekuverenga. Ndokuti vanhu vanzwisise. Ina ndisikuita zvekuverenga. Imi ndimuchaita zvekuverenga Bhaibheri. All right, takati kuverengere baba. Ukandiro kwaJohani maso munandibatisa Bhaibheri. Ngatisiyanei nayo. Right, 33 iri kuti iyo. Nokuti Johani mubhabhatidzi akauya asingadyi chingwa uye asinganwi wine. Imi mukati wouno munhu ndajamba. Asinganwi wine. Imi mukati ane demon. Anditi? Ndi Jesu ari kutaura. 34 yobva yati mwanakomana womunhu akauya achidya uye achinwa. Imi mukati wouno munhu wamadyo uye chidhakwa. Shamwari yavateresi navatadzi. Asi uchenjeri hunoratidzwa nevana vawo vose. Okay. Uri kuona here kuti Jesu ari kuudza maFarisi nemaSadusi kuti John the Baptist pakauya before ini ndauya anga asingadyi chingwa anga asingamwi wine because anga asingatodyi chingwa ichocho nekumwa wine. Imi makatoti sei asingadyi chingwa nekumwa wine saka asi munhu waMwari ane demon. Jesu ndobva azouya achimwa wine oti ini ndakaya ndichidya nekunwa. Ndobva mati ye uno munhu wemadyo kana kuti munhu anokara zvoroti munhu ari kunyanya kudya. Ndobva azoti pamberi ndobva mati uye chidhakwa. Sparks iwo hatifita vhura muromo kuti uri chidhakwa kana tisatambokuona uchimwa doro rakawanda kana kuti wakadhakwa. Ndi Jesu ari kutaura kuti ini ndauya ndichitomwa wine nekudya chingwa. But pane scripture yekupedzisira inozoti iyo wisdom inevaridzi vayo. Do you know kuti if you are not born of wisdom you can never have wisdom? All right. Asa kwasunamatira wisdom. Unoinamatira. Ndo grace yadzo dzinozovapo kuti you can pray for wisdom. Bible rinototi aripo here asina uchenjeri pakati penyu ngaanamate kuna Mwari apiwe uchenjeri. So those who don't have wisdom they cannot comprehend or understand wisdom. Kwavari wisdom is foolishness. All right. Because musystem mavo hamuna wisdom. Saka vafundisi vese vaiti vachida kukota zvimascripture zviya number 1 vafundisi vadzitori mhombwe. Avareururi upombwe wavo. Vandodhakwa vanhu ivavo. Inyaya yekuti hatisendi pabusiness yekuti iwe unodai. The difference between me and them, I'm not a hypocrite. All right. Handipfeki tu maface. Kuti kandoona nechiti bless you. Unozere kuti iwewe kune vafundisi vekuti munenge makagara nawo. Handitika? Vofonerwa nemwana wavo how are you daughter? No, God bless you. Right now I'm at the mountain praying for you. Takagara naye mugazebo. Tichiusura. Tichitomwa red wine achitondiri kupi. So the difference between me and them, I'm not a hypocrite. And me not being a hypocrite zvandataura zvava expose vane fear. All right. No. Nyaya yanhasi zvayo haisi pawaini apa taida kungoti tingopfuure nepo tinyatsoti explain at least ndawatsoona tsanangudzo dzinenge dzinoyatsomeka sense because mabudisa Bhaibheri akataura ndichazoti ndaenda kukumba ndonoverenga ndega ndinonzvera ndega because papa pane problem but takuti tichinzvera mazuva ano tangwara ndo zvinofanira kuita muKristu. Enda unoverenga zvaparidzwa uone kuti ndizvo here. Don't just say nekuti mufundisi ati zvakati. Uri kuona vanhu vese vari kuita noisa havasati vamboverenga. Okay. Vakanzwa zvakataurwa namufundisi wani
The problem there kuti people idolize pastors. Alright. Ndivana yes papa kuti changotaurwa men of God wavanomuita kunge kamwari, so yet it's not supposed to be like that. We are just facilitators. But imba munoona zvekudaro imi munokwanisa kwatsiura were because ndindaona sekuti nyangwe papa vasingazvide andika but vanhu vagara vane maitiro avanoitawo. There is a difference. Zvafana murungu tisingambotara nyaya dzekudzana papa ivava mangonsira kana chi 2000 ona kupolisha ibhutsu zvoti mega munoshaya zvoda kumara bhutsu yakachena itsvina yaiona kupi. There is a difference between idolizing someone or worshipping someone and just praising or respecting someone. Vachimadzotsanangura I think papa pane dambudziko rakakurisa singaiti munongoti summarize boss nyaya yedu haisi ikoko. I'll give you an example. These things, they fall in patterns of culture. MuZimbabwe mukadzi wangu akandipfugamira haasi kundinamata, it's a sign of respect. You understand? KuEurope munhu akapfugamira munhu, that's a sign of worship because azvimo within their culture. Okay. KuNigeria munhu apfugami baba anotozvambarara kutorara pasi. You get it? It's within their culture. So if bowing down, ngatipe example yengopfugama nditika. If kupfugama ndikati bowing down takutotaura something different, ngati ngoti shandisa shona. Munhu akakupfugamira anditika, is it within the culture or it's now an act of worship? Now, the moment you know an act of worship, it's no longer a church, it's a cult. A cult is a group of people that believe in something with a leader who is not questioned. Okay. So whatever I say goes. Ndikati Sparks mukadzi wako iwe ndanzina Mwari urufana muramba untomuramba. Ndikati Sparks ndikati sister wa ndanzina Mwari mufana ita mdzimai wangu ndizvozvo. That's a cult. So there's a very thin line between kunamata Mwari neku create a cult. So whenever people start praising you or worshiping you in a way, as a man of God or as a boss, unofanira kunzwisisa nekuziva kuti level randasvika, is this just praise kana kuti katoka form of worship? Okay. Nafana bekuti there's a thin line pakati papa boss panoto confuse. A very thin line. In especially kana panoita problem kana amurume akupfugamira mumwe murume still zvinonyanyooneka still kuti ona mazwano zvakutotyisa manje. Mazwano zvakutotyisa because kune varume vanoita maritywa wechingochana. Alright. Not because they are gay. Akwete nekuti ngochana. So ngachizvitia sidi. Mari it's a ritual. Okay. Itori ritual inotoitwa nevamwe vanhu. Okay. Saka inyaya yekunzi boss mbinga stereki pa risk kuti vamwe varume vanopedzisira vafemerwa mugotsi nazvo izvozvo. Alright. Alright mukuru, I think apa panzwisisa boda kuti kumungopfuna napo ngopa explain ende mapa explain zvekuti ini ndanzwisisa and I hope kuti vatariri vedu vanenge vachiita se vachinzwisisawo. Pane zvinhu zvinodetsa vanhu. Do first question ndinayo. Okay. Pane zvinhu zvekuti unototi munhu akarwara handiti kana akarohwa kana nezvishonzi zvishiri tokuti munhu astroke unzi zvishiri handiti but kumadoctors zvonzi haistroke munhu angastroke chichichichi kobva kwati pane zvirwere zvakaita sana cancer zvekunzi cancer yagadzirwa kozoti zvirwere zvakaita sana covid-19 zvichinzi zvagadzirwa kuamerica iko chimwe yatsotitsanangura izvi zvirwere zvacho first question ndekuti zvinombogadzirikei kana kuti zvirwere zvese zvinogadzirika zvega mumiri zvichienda nezvatinodya nezvatoita sei icho chirwere chinogadzirika ere? Ati mundipindure kusaidi remabhuku mundipindure kusaidi respiritual. So munhu ari asthmatic mumapapu mako mune mapipe, mune zvimapipe zviri mukati mumapapu. Saka zvimapipe zviya zviya mukati zvine lubricant handiti paunofema pipe yakati chinovhurika woti chovharika handiti. Saka pakuvhurika nekuvharika kwaka chiri kuita kuti opening and closing yemapipes ari mumapapu iite smooth. It's because of the lubricant iri mukati. Okay. Andozvona. Saka munhu paanozonzi akutadza kufema kana kuti aita asthma attack, zvazvinenge zvaita zvokuti lubricant iri mukati yaya inenge yati korei zvokuti panovhurika mapipe anenge akunetsa kuvhura kana kudi kuvhara. Okay. You get it? This is just a simple example and it is scientific. But same sequence iyoyo inokwanisa futi kukonzereswa
spiritual effect. How? Urikuona zvinhu zvemweya manje Sparks ka zvine kamwe kakusava logical kanounderstandeka. Rega ndipe example ndichishandisa ora zvinhu zvinozikamwa nemunhu wese. Cancer. Kune matype emacancer akasiyana akawanda. Anditi ngatipe example cancer yemaronda. Wakamboona rimwe munhu anenge achingodyika. Right. Tinotora sheti yako iSparks kana eni hembe yako. Anditi hembe yako ikatorwa anditi inosungwa so yoitwa mapfundo so. Saka ngatiti yasungwa kana kuti ka4 zoro kuti you are going to suffer for 4 years. Ikasungwa kana ka7 zoro kuti you are going to suffer for 7 years. Aufi. Unenge uchingodyika chete. Right. Yasungwa anditi ka7. Pane mashoko anotaura kana kuti zvinoitwa depending nekuti zvaitwa neng'anga here nemuprofita here. Because both sides have the ability to do this. Right. Ngatiti zvaitwa nemuprofita pane mazwi anotaurwa. Anditi nemakesi anosimudzwa. Hembe ya inotorwa yonondonyerwa muchuru. Churu andonochiza. Churu chemajuru. Hembe ya yandonyerwa muchuru chemajuru chinotanga kuitika kumunhu akusi kuita maronda. Antanga kufila kakufambwa so kuti ndenge ndiri kufambiwa. Ende zvandiri kutaura izvo chazoona mucomment section kuti vanhu vakawanda vanotori nezvinhu zvavanonzwa zvichifamba mbodiyani yavo. Panotanga kudyiwa hembe iyo yaya nemujuru ndokutanga kwemaronda. Saka zvinhu zvipane kumushonga unenge wabatwa here kana kuti mashoko chete amukutaura agona kungoita zvinhu zviitike. Chinonzi mushonga Sparks is not like chiri somewhere pachakagara chekuti unoenda unochitora uchishandisa. No. Chinonzi mushonga chakafanana nebullet repfuti. Itori recipe. Mushonga unotogadzirwa. Onzwiza? Just like example yandakakupa last time, tikatora chigubhu ichi tikanyora zita rako tikarisa umo. Toenda tonochera mvura yesuweji apo. Handitika? Totaura mashoko kumvura yesuweji nebepa rine zita rako kuti makaiti muchaita marufu munoita marufu eyo. Aiwa ndauti ndichaita marufu. Marufu ndokumirira aiwa marufu ndi. Makati mimi. Andakapesa example. Makati marufu eyo ndona kutora mvura yesuweji. Ndaipasa example ziko. Unondiite marufu. Ko marufu anenge Right, salangura. So unotoshiba unotanga kuvengwa nevanhu. Kunotora munhu kuti akasvika pavanhu vanotanga ngosuduruka. But same sequence yashanda apa nditika ndogona kutora perfumes Sparks. Anditi perfume ya tinotsvaga kana kuti perfume inodhura kwete 1 dzotsvagwa dziri 2 kana 3 kana 4 neoil dzinomixwa pachitaurwa mashoko akanaka pamusoro peupenyu hwako. Ndosaka chona kuti kuno munhu kuti akangosvika mese vanhu mamuchipenya makutanga musipo vanhu attention yese ndapari anotanga kutongofarirwa so ifavor inenge yatogadzirwa. Just like kuti munhu anotogadzirwa kenza yemaronda yaiswa mumajuru. Alright, zvamukuita zvinodzidzirika here? Zvinodzidzirika but hazvifani kudzidziswa vanhu. Vanhu mukasanodzidzisa nakatanga kuzviita. Now dzinza nedzinza rine zvarinazvo. Okay. Kune dzinza rekuti vanhu varapi. Ukatarisa madoctors ane power stereo kana kuti good doctors. If you trace their lineage uchaona kuti kwaitove nemunhu airapa ainzwisa maherbs. Saka zvinhu izvo zvine story inborn. Alright. Ukatarisa nemwe dzinza uchaona kuti pamwe kwana Temba Gorimbo. Pamwe kwaive nevanhu vaifarira zvekurovana nevanhu stereka ndo vaive nemangoromera. Okay. Zvitori inborn. Kuti munhu anotofila kuti I'm a fighter. Kwete mwe munhu wekuti anoda chisoja akapinda chisoja chinonzwa kuti ndoda chisoja. Whether mati chisoja chiri kubhadhara chisi kubhadhara kune hondo kune anofila so excited. Why? Because ukatresa chona pamwe kumba kwako ine warriors. Okay. Just like my healers, my seers, my prophets. Like I said pane imwe interview kuti hakuna muprofita asingabvi kudzinza rine vanhu vane ng'anga kana kuti vaisvikirwa. Kote ng'anga anofanira kushandisa kuti ng'anga is the wrong word. Anakati ng'anga dzakasvibira. Ng'anga varoi. Hakuna muprofita asingabvi kudzinza anongonyuka kudzinza riko kunotori nevanhu vaitoona. Okay.
ko Mwari akwanisa kukuchuza zvisina chekuita nevamwe avo Mwari ngokuchuza iwewe kana tongotanga zvokutangira pauri. There is nothing impossible with God, my possibilities, but in our time, it's now very rare and scarce because madzinza ese are on the planet anotoita fanike akato assignwa ma positions of functionality. Alright, dauta sindo kudzosera kumashure mbijana pari pamamuchitana nyaya yegomarara paya muchiti kune type kune dzimwe dzinogadzirika dzimwe dzisingagadzirika ndizvo. Cancer dzese dzinogadzirika dzese ko inenge ichinzi blood cancer inenge ichichinja itika. Saka zvinhu zvechekuita nezvatinenge tichinwa everyday zvatinodya everyday. Handiti mimi mune kamwe ndakaona vanhu vaMwari vakuru vachiti hanzi yeye ukarota uchidyiswa hazvina problem vaudze kuti chitondowedzerai chikafu ndipe chicken. That's a joke. Kune vanhu vanotodyiswa munhu anotorota ndarota ndichimwiswa kana ropa kubva musiwo akutorwara. Vanhu vanotodyiswa usiku vakarara for real. Zvinhu zvinotopindidzwa musystem mavo. Saka just like kuti munhu anokwanisa kuiswa problem ropa make handitika rinokwanisa futi kuhiliwa. Saka hakuna inzwai ndikuudze ichokwadi this is the truth. Whether vanhu vanozvibvuma havazvibvumi hakuna chirwere chisingakwanisi kuinjiniwa pamweya. At the same time kune zvirwere zvinokonzerwa zvisina mhepo mukati zviri medical kuti iwewe wanyaya simba handitika wobva waita heart problem hapana mamhepo ipapo ibhodhi yako yakutokurwisa iwewe because iri kukupa signal yekuti something is wrong. Washona kana kuti wanyaya wonda zvekuti something charo wakutonzi pamwe une ropa shoma. You get it? Kana kuti wanyaita stress BP yashuta wobva waita stroke. That is very possible. But ndiri kuti at the same time every disease that is there on the planet can be replicated spiritually. Alright, I think tapanzwisisa pazvirwere pana zvimwe zvinhu zvekuti anonzi ana spiritual wife ana spiritual husband chii chinenge chamboitika zvii zvinenge zvaitika kuti zvinonzi nini zvinokwanisa kutumirwa nemumwe munhu here kana kuti vangorwaroiwo kana veareas agona ngouya zvinoyadzofamba sei? Alright, kune matypes akasiyana ezvo nezvozvo. Number 1 handitika ndoda kukupa example yezvinhu zvaitika kudara. Munhu aiti akafa asina kuroora asina mwana ainzi tiri kukuviga negonzo. Gonzo riya ainzi gonzo iri ndiya mwana wako. Why zvainzi waro vaitira kuti that spirit isazodzoka ichida kuita mwana because inenge ichifila kuti yakabva isina legacy panyika. So that it's a form of a spiritual husband or a spiritual wife. Inotodzoka yototanga kutovhiringidza vanhu mufamily. Number 2, munhu anoenda kunoromba handitika asvika kunoromba anonzi mweya watichakuwinzira kuti ukushandire unoda reward uchaupei. Mweya wacho uri kuda mukadzi obva ati iye no problem ndichaupa vana vangu. But ufanira ndisasparks kuti iwe ngatiti iwe kana iwe ukati vana vako havasi wazvara chete. Kana une brother vana vaye vana vako futi. Uri kuita sense yacho. Saka zvoreva kuti wavhurira mweya uyu kuti upinde mulineage handitika mweya wapa uchapinda mulineage iwe uchazofa kaiwe wakaudaidza but iwe hauna kwauchaenda. That's another form of a spiritual husband. Washona. 3, kune vanhu vanocreata ma-spiritual husbands vanoainvita. Kune munhu wekuti anogona kuva single for a long time ari single for a long time anenge achiimagina kuti ini ndoda mufesa akadai zvokuti anenge achitomuona mubrain dzake kana kuti achitoona mudzimai wacho mubrain dzake waari kushuwira kudanana naye. The more you do that you need to understand kuti a human mind is very powerful. That's the door between worlds and dimensions. Saka by so doing ucha allow umwe mweya kuti uye mu life mako.
ende undouya uchatanga kuita madreams uchirara netype yemunhu wauri kuti ndiye zvinogona kuita once a month, twice a month, kusvikira frequent. Okay. You get the sense? That's another form of a spiritual husband. Then the easiest way of bringing in a spiritual husband or spiritual wife is masturbation. Alright. Kuona porno. Pane munhu here akamboona porno. Otofoona porno pafoni pake handitika. Aona porno pafoni pake handitika. Obva arara. Yeah. Kungoti unoona porno ngemuvhovho watorara. Auchandodzi kuti bhatani rangu rakafurika. Vanhu vane ruchiva ka. Hakuna munhu anongovhura porno, oona porno, apedza kuona porno orara. No, that's a lie. 3 3/4 of scenarios. Munhu akaona porno isedza achadrive obuda mbaono kecha kana kuti achamasturbate. Achavhura drawer rake oburitsa vibrator or masturbate. Now, here is where it becomes very tricky. This is the real truth I want to tell people about masturbation. Masturbation is not imagination. Masturbation is a reality inenge chichiitika. Unzwisa. Sex is very spiritual. But asazonzwisa bosi zvafane kuti inini handisindi kuita. But pane mumwe musikana ari kuita. Maybe ari kumedita inini. Sainta toita here naye. Aiwa una kuita naye, you are not involved. Iye ndiyaita nini? Ndo pandora tunyatsoteerera. Okay. Iwo Sparks wakambotora here mavhu ukaisa muromo mako obva waimagina kuti ishuga otonzwa achinaka. Ama. Saka how come people masturbate imagining DJ Sparks then votonakidzwa? Mundara shinjiri sensitive here. Unoziva here kuti I know ichi vanhu acha unoziva here kuti ma-cells ari muromo mako nema-cells ari kuma-private parts they are very much similar. Their sensitivity it's very much similar. Alright. Unzwisa. Now, kune mweya yetsvina handitika anonzi ma-incubus ndosaka zvichiti zvakasangana izvo pachazvo zvinovakidza faya iwo muromo wacho handiri kuona tendoka and utaka kumeditata nekuunderstand. Yes. Zvauri kutaura ndikuzvinzwisa zvinotomeka sense. Alright. Andei kune madhimoni anonzi ma-succubus nema-incubus. It's just a term randashandisa ndozva mwana wachati no. Kune mamhepo akadaro, mamhepo elast. Okay. Remember what I told you kuti demons are disembodied spirits. Vana vevanhu nengirosi dzaitombowe nemabhodhi. Zvakarambwa futi naprofeti akura wakaya panapo achipikisana nezvamaitaura paprevious interview because panapa zvatoita manje wakatara zvaunongataura tiri open kuti munhu anenge achiti ane maonero akasiyana naako ane mamwe mazira anoita tinogona kuminvite savaizviti izvozvo hakuna ngirozi dzakazimborara nevanhu dzakagadzira zvinhu zvamukutaura izvo. Vanodzidzwa here ngirozi kana kuti vanodzidza dzemabhuku nemafirimu ivo vakambodziona hatizoziva vanhu but seman of god hatichikufungidza kuti maybe vangonanga vakazviona. Ayo apostle takura ngavasataura zvengirosi nemadhimoni havazvizivi, vanoziva zvemasutu ndozvavanoziva. Anyway, ngatisanei nazvo. These disembodied spirits anditika remember they had bodies before. So they enjoyed human activities. Okay. Pauri kumasturbate iwe uchifunga kuti iwewe uri kuimagina. Ziva kuti uri kutorara one of those spirits. Saka nhasi wamasturbate kuswera mangwana wamasturbate handitika uri kunakirwa handitika kuswera mangwana acho wadi wamasturbate the 5th time auchamasturbate yakutouya yega spirit yokuope kwako because ndiwe wainvite. That's another form of spiritual husband. Alright. Ndine imwe dambudziko futi rinosangana nevanhu mukuru. Dambudziko rakaita sekuti zvafana for example kaine zvipe example inini. Kobva kwanzi mbuya wangu kana mai wangu inini vane chinhu chavari kugunun'una nacho
kana kuti ingave kana pane zvinhu zvatakawapromisa hazvina kuzokwanisa kusadzikiswa vari kugunun'una nazvo, then izvo zvedu isusu so zvatanga kusafamba tobva tanzi imimi mai wenyu vakagumbuka gadzirai chakadaiwo tobvunza saka mai vari kubata mushonga zvanzi no havabate mushonga. Is it possible kuti zvinhu zvakadai zviiti kuti ndinongogunun'una ndichigunun'ira ndichigunun'ira komanda ndika then pototaka kuti tikazviitika mulife menyu motofamba imimi motonzi Sparks ndiye ari kugunun'una ari kuti hamuna kumupa mari yefoni yenga makamuvimbisa, but inini handina zvandinenge ndichiita, handina mushonga wandakabata, handina kwandakaenda, asi zvinhu zvikunzi zvikuafekta imimi kana wana haufa true zvinoitika izvo zvakadai kana kuti pana paineka kubata kwemushonga kanenge kakuitika. Ameno ndaitsogona kubvunza mubvunzo wangu zvakanaka but dambudziko marinzwa ndiro. It's not entirely true. Okay. Let me explain it in a simple way. It's an issue of atinoti maAltars. Alright. MaAltars, maportals, madoors are not for to create covenants. Alright. Right. Mwana kana ari mudumbu anditi anenge ane atinoti isusu umbilical cord. Alright. Umbilical cord inenge yakaconnecta paumbu yobva yaenda inoconnecta pa belly button remwana. Anditi ndo cord inoshanda kuti mwana awane manutrients mumuviri wake achibuildika. Anditi mwana paanozvarwa ukamutarisa apa panenge pasina kuvharika apa yatinoti nova. Nova iyi ndo umbilical cord inoconnecta mwana nedenga. Remember, mudzimai incubator iri kucreate a body ichazogara a spirit iri kubva kuna Mwari. Okay. Saka spirit yapa inobva kuna Mwari ichiuya kuzopinda mumwana ari mudumbu remudzimai inopinda neapa. Panova pako apa ndosvika uchiona kuti kana chikunamatira ndo patokubata ndo connection ndo antenna. Okay. Wazvona. Now zvaizoitwa manje kuchivanhu chedu ndezvekuti kuti mwana wedu asazorasika kana kuti asazotetereka nenyika kana kuti asazotikanganwa akaenda kuHarare kubasa anditi kana kuenera kubasa, mwana paidonha rukuvhute rwaitorwa rwoiswa kumachembere, machembere atorwa rukuvhute ruya rwopiswa rosanganiswa nemushonga unenge wasanganiswa une chekuita nefamily iyoyo anditika. Right. Umwe mushonga nedota zvaitorwa zvozorwa panhova yemwana apa ndo painzi mwana agadzirwa nozvaizorwa papi panhova. Ukatarisa vana vakawanda kuma 80s 90s waitoti uchiona kamwana kachecho waitokuona kana zvinhu zveblack apa anditika. Then rumwe rwaitorwa rwunoiswa mukitchen pachikuva wazvizisa. Kitchen iyo pachayo yayo iold makitchen dzedu dzekumusha dziya. There was ndosikaona kuti ukatarisa dzimba dzese dzaive nemadhoo mahombe ekuti waipinda ukanyatsomira, but ukatarisa mukitchen door raitwa ngeraita dikiso kuti paunopinda uchitangori kudi uri kukotama. Why? Because that was a place of worship. Ndosika maiswa chikuva kumberi kana kuti a little grave. Saka rukuvhute rwevanhu vakawanda rwainoiswa papi ipapo. Saka Sparks yo uri kuno kuHarare muchembere vaiti vakanopfugama pachikuva vakati Sparks mwanangu chimbouya kuno uzotoona. Waingori kana makusena wangoti ngambonoona na muchembere kupi? Padeni. Why? Because pachikuva ndo panga pari paAltar pekuti pakataurwa, because paAltar ndo nzvimbo yekuti tikataura tiripo pane zvinoitika. Okay. Saka paizonzi muchembere vakatsamwa paya anditika vanenge vagunun'una vari paAltar vaitonotaura paAltar. So in other words zvine ka level ke wickedness kazvitori nako, because they intentionally did that and they knew the result. Vanotoziva kuti ndikagumbuka zvakafanana nekutorora mukadzi wokuti manje uchazvoona kubasa zvinonodhakwa ende zvosvika zvodhakwa. Why? Because you and the wife are connected. Ndozvakafanana namai, saka vaiziva kuti tikataura tiri pamaAltar pane zvinoitika zvinhu ndo pazvairamba kufamba kusvika mazonovafadza, because altar it was not meant kuti vanhu vasafe. It was meant kuti vanhu varevererwe kuti zvavo
zvifambe. Right, but hakuna ine masituation kana mascenarios ekuti apamborina chikuwa hapana zvakadai zvakamboitika. This is why munongocomplaina zvinhu zvobva zvitakakuitika this is where people need to understand. Imimi kudzinza kwenyu kana kwakatovakwa chikuva hazvina basa chakavakwa nana mbuya vana mbuya. Handitika? It's a door rakavhurwa. Whoever ane authority mudzinza kana mumuri, whether ndimai kana ndibaba, akataura chero ari kubhinga uko chero ari kugokwe, that altar inoresponda, because ndiye anenge achitanga ari kumira sepriest wealtar iyoyo. So whoever ari kunzi ndiye leader wefamily, because remember, andokuremember yokuti kumakuva kune zvivanhu zvaiselectwa kana kuti vanhu vaiselectwa vaizonzi ndi vanonotaura pamusoro wakamira uko, kana kunganga kune vanopinda vanosara wakamira kupi uko. So anyone in the family who has the authority or the overall power as the leader of that clan, akataura chunhu altar iyo inoresponda as long as it in existence. Alright, which means zviri possible kazvo zvinotaura navanhu kunzoni munangona kuroya but andanga ataura akumbira vadzimu wako wobva waita. Suppose kana munhu iye aine power achitorarama panapa aine power yekutoti ndondivhiringidza zvinhu, saka nyaya dzotaurwa dzekunzoni tokumbira vadzimu wake kuti tikwanise kumuroya, kana toda mutupo wake kuti tizokwanisa kukumbira vadzimu kuti tikwanise kumuroya munhu. I will repeat again, like I said, kuti vadzimu have nothing to do with wickedness. Vadzimu were guidance spirits of the families. But dzinza nedzinza rine vanroyi nevanhu vaida power vakazonotora zvavakatora vakabata. Havakumbiri kumudzimu, vanotsvaga muroyi wemudzinza mako, ndiye wavanopa contract yekuroya iwewe. No, ndiye simba yekuroya. No, kwete ndiye ane simba yekuroya, nekuti ndiye ari padhuze newe, ndiye ane access newe, ndiye anogona kumanipulata imbwa yaunogara nayo mumba mako kuti ikumonite iwewe, kuziva zvese zvauri kuita, yoshanda sespy. Kana kiti yako kana mapete mumba mako, ndiye ane access yako kudarika ivo. Oh. Mukuzvinzere guys nyaya yekutaura panapa aini zvinoita kuti confuse but ndikuti kuda kuzvinzwisisa ndinofanira kutosvika pandosvika pakuita se pakuzvinzwisisa kuti ndizive kuti zvinoyatsofamba sei, because maona ndoita inini kana manzwi atakaita tibva tichiguva ndekuti plus apostle other than prophet andikutaurira vakati no mudzimu mwetsvina yese anda zvimo mubhaibheri zvamukutaura izvo. Unaona nyaya yebhaibheri vanhu vanofanira kuvhurika. Okay. Number one, Bible is not a single book. Bible ratinoshandisa isusu rine 66 books. Exodus ibhuku rakazvimirira rekuti unokwanisa kuriverenga ringori Exodus, risiri compilation of. So Bible is a library of 66 books. Then kune rinonzi the Ethiopian Bible rine 88 books, harina 66. Ndo munana the book of Enoch. Okay. Unozviziva here kuti tinotaura zvaAbraham, but Abraham haana kumbobvera aona bhaibheri. Abraham aigara ku of the Chaldeans. Of the Chaldeans yanga iri region yanga yakabatwa kana kuti yairuliwa nema-Egyptians at that particular time. Okay. Ukaverenga rinonzi the book of Abraham ritori mu I think it's part of the rakapfekerwa mu book of Mormon. Alright. Mune book rinonzi the book of Abraham. Abraham rotaura zvaAbraham. You realize kuti Abraham chakaita kuti Mwari vazomuchuza chi, he was not just an ordinary man. He was a man who was questioning the religion of the Egyptians at that particular time. Okay. Ndobva atorwa nemuprista akanzi uyo ateerere akaiswa paaltar kunzi aurayiwe as a sacrifice. Ndobva parova mheni ikauraya muprista. That's when God spoke to Abraham. Havazvizivi izvo vana tribe because chavanongoziva is 66 books in Bible. And you know my problem ndeyekuti Bible rinoti the later house shall be greater than the former, which means kuti marevelation akaonekwa nana Paul, me as the new generation apostle, mind revelations anofanira kunge ari better. Let's give a practical example. Let's say Paul owns auya nhasi. Anditika? Paul akanzi auya nhasi, do you think he will be able to preach to us? He cannot. Why? Paul is the man akanyora mubhaibheri kuti madzimai hafaniri kumira pamberi pekereke ashumira.
Also we want a memory matimbira achizadza vanhu. What do you think you will say? Urikuona here kuti Bible, okay, the Bible anditika was not written for us. It was written to us. There is a difference. Time yainyorwa Bible rainyorwa in accordance nezvaiitika panguva iyoyo. Kwakusina ma cell phone, kwakusina ma Slack aipfekwa nevakadzi, kwakusina ma WhatsApp. Unzwisa? Saka isusu tikada kuritora literally kunge rainyorerwa kwatiri. Anditika? Then there is a problem. But tikanzwisisa kuti rainyorerwa kuti isusu tivhurike tive neunderstanding yekunzwisisa zvaiitwa nevamwe. Anditika? Because right now vanhu vakuita kunge kana zvisina kutonyorwa muBhayibheri zviri wrong. Yet do you know what even the Bible says? Bible racho rinototi zvese zvakaitwa naKristu dei zvakanyorwa zvikarekodwa. Hapaiwanikwa mabhuku aikwanisa kuzvikondena muearth yose. Unozviziva here kuti muKorani mune nyaya dzaJesu dzakawanda. Dzekuti Jesu ari mudiki akaumba shiri dzemavhu madhaka akadzifemera dzikaita shiri dzaibhuruka dzikaita alive. Alright. Yeah, it's there. There are a lot of stories about Christ in the Quran. But havazvizivi vana tribe because havaverengi izvozvo. MaKristu ariko mazuva anongori nemablingers ekuti kana zvisina kunyorwa muBhayibheri. Do you know kuti right now ukanotora a preacher from Ethiopia ukamuwinza munomu achasvika achikuparidzira zvinhu zviri muBhayibheri ravo zvamusingazivi ende munobva mati heresi. Now rigidness inokonzeresa kuti pasave neprogress. Okay. Unzwisa? I'll give you another example kuti unzwisise. Unoziva kuti kuRussia kuenda kuRussia iwewe chero usingamwi vodka you are supposed to take a shot of vodka. Why? It's too cold. You need to take a shot of vodka to warm your body. Otherwise ukasadaro unorohwa nepneumonia kana hypothermia. Okay. Alright. Urikuibata. Unoziva here kuti ukatarisa most hotels kana kuti kuEurope kana varumbwana vachidya most of them vachidya dinner panenge patori neglass of wine. Why? Because wine inobetsera for digestive purposes. That's their cult. Alright. Urikuibata. Unoziva here kuti tichikura kwaive nechunhu chainzi kupeidiwa. Unokuzwa kupeidiwa? Kuti paitorwa kana chigaba so kana chipepa chemukaka choiswa sipo yosungirirwa bharewo kumberi wobva wapfekerwa kubheglados uko wosvinirwa sipo mudumbu wobva wanochaya uchinzi uri kuklinwa mudumbu. Saka muri amatuke uchaona mucomment section vana ruziva zvandiri kutaura. KuSouth Africa kune inoitwa nemazulu kunonzi ukupalaza. Munhu anotora kana 5 lita yemvura oidhudhudzira oimwa ozvirutsisa achiti ndiri kubvisa pane furo reapa risi right rinogara mamhepo roikonzeresa munyama otozvirutsisa. Religion was created by people. Okay. Kristu watiri kutaura nezvake he was never a Christian. Problem iri kuita vanhu vakaita sana try. They are preaching Christ. Yet you are not supposed to preach Christ. You're supposed to preach what? The message of Christ. Vari kuparidza teacher. Kuti teacher aipfeka sutu yanga ine forma button. Saka tofanira kupfeka sutu ine forma mabutton. Teacher vaifamba so. Wakamona zvoita timu rewa Prophet Makandiwa? Number one. I have nothing against Prophet Makandiwa. But wakamona zvinoita vafundisi va Prophet Makandiwa kana kuti masanzi kuti vanda kugerwa sa Prophet Makandiwa even ma voice avo vako achinja kuti vataurisa Prophet Makandiwa. But amongst them hapana ari kuparidza sa Prophet Makandiwa. So they are not preaching the message, they are preaching the preacher. Saka vana try vari kutaura about Christ kuti aipfeka robe rakati Christ aizodai aiwa izvi Christ angasingaiti. They are not preaching the gospel that was being preached by Christ. Kristu akambouya kuti vanhu vaite seiko, aitaura kuti kudii, aiparidza kuti kudii, aiswerana nani. Iwo unoziva kuti Martha naMary vaita nezve
apa vanozviparidza vane kuti Jesu akazodai vakaverenga Bible wakati akaverenga Isaya akaenda kanonamata saisofanira kunamata fana kutsanyawo sematsanyiro aita Jesu. Unozviziva here kuti Bible rinoti nemavanga ake takaporeswa. But unoziva kuti vanhu vangana vari kuenda kuchechi vachingorwara. Apa vari kuzoporeswa ka? Vangani vari kupora? Kwedu vanenge vari kupora. I challenge people in the comment section. Wane makore mangani uchienda kuchechi kwenyu? Uchinamatira mwana kana kuti basa kana kuti wari wanera, how many are getting results? Let's say from 50 people, how many are testifying? And do you know why zviri kuitika fast? Wakambozvunza here sezvo zvekunganga zvitazvinge zvinokurumidza kudarika zvechivanhu kudarika zvekuchechi? Why? Because kunganga hakuna maridzo, kune application of principle. Kuchechi kune motivational speaking nematheory. Havatozivi kuti munhu ari kurwara necancer kuti apore unomuita sei. Havazivi kuti munhu ari barren akonzereswa barrenness ne. All they know kuti Bible rinoti. Iwe vana vasi madofu vanhu vanoverenga Bible. People know scriptures. What they are looking for is application of principle in those scriptures. And inini ndiri kuti if Paul was an apostle and Paul akanyora tsamba achidzendesa kumachechi akasiyana achicorrecta doctrine achidi, why shouldn't I do the same when I'm also an apostle? Pamwe nekuti amusunyadzonamata kumana aiwa haisiye kuti hatisi kunamata. Unoziva kuti inyaya here Sparks, rega ndikuudza kuti inyaya iyi inyaya yevanhu vanenge vachingoti, rega ndipe practical example. Wakamboona here iwo ngatiti Prophet Sparks, Papa Sparks mune vafundisi venyu 20, vamwe vari gweru, vamwe vari kwekwe, vamwe vari kupi handitika. Vafundisi venyu havakatodanwa vana Mwari. But vafundisi venyu pavanongomira papupiro vanhu vachiti and my father Sparks said, and my father Sparks said. Ivo havasi kumbotiudza kuti Mwari akavadana vakazova under Sparks ari kumbotiwo kudii. They don't have their own encounters. They don't have their own revelations. Unzwisa? Okay. Saka chiri kuita kuti tiite kunge we are weaker than vana Paul na Peter. Inyaya yekuti hatina zvedu zvatiri kutaura zvatiri kushumirwa naMwari. Zvese zvatiri kutaura ndezvakaitirwa Paul na Peter. Ndo zvega zvekunzi Paul akazoti kana Paul akati hatimwe. No, it's not enough. How can it be enough when the Bible says the latter house shall be greater than the former? Jesu anoti muchaita zvakadarika zvandiri kuita. Saka why isusu tiri kuda kunzi tirambe takabatirira pane zvakaitwa na Peter na Paul chete, yeti Jesu akati tichaita zvakadarika zvacho izvozvo? How does that make sense? All right. Ndo babata papa and nyanza tu mawanda and saka ndo pane rigidity, ndo pane biggest error. Ndo sikautona kuti right now vakomana vese vari kuparidza, they want to become like Prophet Makandio, they want to become like Prophet Hubert, they want to become like Prophet Magai. They don't know who they are. Do you know kuti Bible rinoti Elijah anonzi enda unozodza Elisha, I have anointed him in your place. Zvoreva kuti Elisha ari one ane package ye anointing yake yaanga atogadzirwa nedenga. Elisha ozoti kuna Elijah, I want double portion of your anointing. Elijah I operator on single portion, anambovira operator in double portion. So zvoreva kuti Elisha was a student of Elisha, but he was nothing like Elijah. He was even way better than Elijah. But izvozvo zvinenge zvingonzwa vanhu vachiti I want to be like Benny Hinn, I want to ndoda kusvika level raCatherine Kuhlman. Why should we speak about vanhu vakashandiswa naMwari panguva yavo kudhara zvakadarika? God is not looking for another Catherine Kuhlman. God is not looking for another Makandiwa. God is looking for a person who is relevant in this generation. Baba. Okay. And ndisakomanda Ibrahim ndiri kukuudzai kuti ndo level randiri iroro. Ndiri kumberi. Right, commander ndofunga ndichivhara yedu podcast pane mubvunzo revhele important and so andisabonzo kuti timbokurukure nezvazvimuyadza kutsanangurira kuti zvinoyadzofamba sei. Pane mutauri wandakanzwa ende ndakanzwa futi even prophet tsaiwa mukudhara yavavandika vachitaka kuti no kune zvinhu munyika yemweya umu anditi munogona kuendwa vanogona kuendwa iwewe uchienda newe isiriyo uchienda kana nezvemasatanisi
masatanist uchaita zvemasvikiro zvichaita zvimwe but the way amunotaura nyaya dzespirituality I'm sure kuti munodzinzwisisa but hanzi mweya iyi unoona ngori spiritual paushandisa mweya usiriwo chimbeya totsanangurewo panyaya dzemweya because ndikuyoka imwe sermon futi ndakanzwa passion java achitaura aitsanangura nyaya dza false prophet achiti false prophet anotoenda hanzi mwari vanorwisa chinhu munyika yemweya but a false prophet anotopinda munyika yemweya meme ototora kana iri gift yangu ini kana iri mota yangu inini anotoitora munyika yemweya imomo kana ndakati andinamatire andondinamatira ndakatoita mota iya asi ari false saka mayatsonzwisisa mimi understanding yenyu yezvinhu zviri spiritual kuti munoyasanasana zviri spiritual sei I know life is spiritual and one is spiritual in my ways. I said, but people understanding any. People need to understand how these things work. Okay. Tika the spiritual realm. Andita. Trikutaura all right. Kuna anonzi ma realm. Kuna anonzi ma dimensions. Okay. Kuna anonzi ma space. Research mumwezo. All right, let me explain. We have what we call the imagination. Okay. Imagination, it's a space, it's not a realm. In Jimbo, ingori space, where you can exercise anything that you are trying to picture. Okay. So it's a nation where you create images. Ndoda mota blue. Ukatoda mota blue izvo zviri kuti uri imagine uri kutoiona mota blue zvayakaita kana pana 100,000 paside pesiti as I'm speaking utora ndiri mota blue Range Rover and paside pangu pane 100,000 uri kutozviona. You are not just seeing it with your two optical eyes but you are seeing it. That's a space. Okay. Unzwisa realm inzvimbo inotori nezvinhu zviri in existence. Unzwisa dimension inzvimbo iri murealm ine chekuita nepower. Alright, ngatiti realm ibuilding, dimension maroom ari mubuilding. Okay. Handiti? Right. But chinonzi spiritual realm manje kuti ndikuradza kuti varume ava havasati vambomupinda mweya ende havasiye zvavanotaura vakawanda vacho. Okay. Mumweya hamuna mukristu, mumweya hamuna munhu wechivanhu, mumweya hamuna mumuslim. Okay. Mumweya munongori nezvunhu zvirimo nepower. It's a place of power. Unoziva kuti iwe kune ngirozi mumweya, kune madhimoni mumweya, kune zvimwe zvinhu zvatisina mazita azvo. Mamombindere baba ndingataura zvinhu zvatisina kuona. Ndikutaura zvandikaona. Okay, let me give an example. Unoziva kuti vanhu vakaita sana try avazivi kuti kuna anonzi mabalancer. Arisiro zitarawo ndo zvandiri kuadaidza kuti vanhu vanzwisise. Machurches kana kuti maentities ekuti haasi kusaidira Mwari, haasi kusaidira Satani, haasi kusaidira anyone. Basa rawo nderekumaintaina balance. Chete kuti hakuna chinhu chinopinda muearth chisingafana kupinda muearth, hakuna chinhu chinopinda mudimension rakati chisingafana kupinda mudimension rakati, hakuna munhu anowana 100,000 asingafani kuiwana, hakuna munhu anoita mbiri asingafani kuiita. I'll give you a practical example. Anditika? Kune vanhu vekuti anoita mbiri nasoti munyika yesoti ningi odzudzima. Chii chaitika? Anga apinda paasingafani kuti kupinda. Okay. Kune munhu anowina lotto nhasi. Zvotozikama kunzi munhu yaasofana kuwina 1 million because akawina 1 million achagadzira bhomba. Ndopaunoona kuti munhu anonzi aita mari all of a sudden mariyo yadi yapera. Kune munhu anogona kuda kuhara savanhu so. Anditi? Kana kuti munhu anogona kuabvisa ngati ngatiti munhu otengisira vanhu kana mastands ozomuka achiti mastands andangu. Wozwa kuti munhu yakangofa. Chiti chakaitika. Havazvizivi izvozvo because mumweya vari kutaura research yakanyorwa navamwe vanhu kuti kune ngirozi nemadhimoni but they have never seen other entities. Havazivi maentity iwawo because havasati vambovaona. Ndo type yevafundisi vaya vanonzwa vachiti angels are here. Baba, if you see an angel wati kubvunzi tozviziva kuti waiona because
it's not as people imagine or think. Okay. Saka mu spiritual realm, ladies and gentlemen, hamuna religion. Unzisa. Ndozi kautona passion aiti. Ndakambokuudza ndakati ini passion ndomutenda kuti mprofit kuti anoona. Alright. Because uri kuona rimwe zvavanoita havasi kureleasa mota mumweya inonzi ndeya sparks. Aiwa. Alright. Pari kungoreleaswa grace dzemota, alright. Alright. Vane access vanotonopinda vongodi votora. Ndozvakaona tinokuudzai kuti this week tiri kunamatira mari kuti vanhu vaite chi mari. Inyaya yekuti tiri kuziva kuti zvareleaswa pai mumweya. Chiuno chikareleaswa mumweya sparks, n'anga dzinochiona, varoyi vanochiona, maprofita anochiona. Haisi secret. Mumweya hamuna secret. Ari kuona zvozvo wakanitarisa? Wakanyarara ndi? Panyama. But mumweya hauna kunyarara. Zvauri kutaura zvese mupfungwa dzako zviri kutodaidzirwa mumweya. Alright. Uri kuita sense yacho. Ndosakachiona Bhaibheri ichiti atarisa mudzimai neso rekuchiva atorara naye. Why? Because pawakamutarisa handiri kuimagina uri pamusoro. But mumweya manje hausi kuimagina zviri kutodi zviri kutoitika. Saka munyika yomweya handitika hamuna zvekunzi mapindwa naprofeti kana no ano access yekupindamo andopinda. Ko zvinhu zvezvichinzi zvakazobatwa nevatumwa vePersia chichichichichi zvakabatwa munyika imweya mungati explainero here papo kuti izvi zvinenge zvichimuyasa. Alright. Zvezvabatwa nani? Darius, the prince of Persia. Darius was the ruler. Under him there was a guy who was called Zarathustra. Zarathustra, quite when a religion ends, Zarathustra or whatever. This guy wanted to make Darius a god. Okay. Saka mfeso uyu ave na access yemweya zvandambotaura zveshe. Aiziva kuti kune munhu anonzi Daniel anamata. Handiti ukanamata iwewe ngati tiri kunamatira marriage handitika. Mureum ine chekuita nemarriage kana mudimension chekuita nemarriage kune ngirozi inobva yadispatchwa specifically for you. Alright. Zarathustra basa rake raive rekutaimira nekumirira vanhu vaiti munamato kuti Daniel anamata kuti paite mota. Saka ngirozi iri kuya nemota yaDaniel iri kuya manje aiziva season and time. Okay. Just like zvinoitwa vamwe vanhu izvozvo kuti sekuru vako vasati vambokufonera vane nguva vasina kufonera kana imwe hama yako isingakufoneri foneri kana bro wako inongoiri kana ifonera sparks zviri sei muzukuru ndakuminzwa kuti uri sei kuri sei kumba uri sei vana no it's okay uneiko keshere what handinayo sekuru hamira ndimbokukandira something ngopatengera vazukuru pasina 2-3 weeks onzwa sekuru vakatenga manyowani kanti vakati kune vanhu vanotaimira kuti season yekuti sparks aropa fadzo. Alright. Vobva vacollecta munamato iwo. Ndokubatwa kunoita chi minamato. Ndozvaitwa naZarathustra. Okay. Wazvona? Okay. Saka kune vanhu vanofunga kuti vakapenga vachiti zvemwe hazvina basa ina ndindi kumaprofita kana kuti handiendi kun'anga. Kusaenda kwako kun'anga kana kumuprofita ziva kuti pane wedzinza rako anondibhururu wako anotodzifambira nyaya idzodzo. Otoudzwa kunzi sparks akuda kuzoita chi mari. Kana kuti this year ropafadzo yareleasirwa vana shumba. Kutotsvaga kuti wari padhuze anoera shumba wanenge akwanise kucollectira kwaari ndiyani. That's how it works. Alright. Aiwa. I think amene mukuru tichivhara musati matipende namba dzenyu amene mune zvinhu zvamungade kuudzawo here muri eZimbabwe because I understand kuti zvamukutaura information yamukutaura vamwe vanogona kuzoda kuiti vanyatsoinzwisise at a personal level. Vangu nadazoda kubatai kudazoita sei but for now amene mashoko amungade kuudzawo muri eZimbabwe. Mashoko atingada kuudza muri eZimbabwe ndeyekuti pamba pako une fence for protection. Une jurawo for protection. Vamwe mune pfuti for protection. Vamwe mune mapanga for protection. The same way that you are protecting yourself physically should be the same way that you protect yourself spiritually. Okay. Ukasazviprotecta spiritually ziva kuti uchabirwa zvinhu zvauri kufanira kunge uchiwana. As I'm speaking to people right now, kune vanhu vakawanda vakabirwa mazvipo zvavo. Vakabirwa mastars, vakabirwa mablessings, vakabirwa marriage, vakabirwa zvinhu zvakasiyana siyana. We don't just give out this information for enlightenment only,
but even vanhu vari kufesa machallenges or maproblems ezvinhu zvatataura ndo zvatakadanirwa naMwari. Okay. We were called for your difficult situations. Okay. So vanotibata panhamba dzamunovapa. Alright. I think zvichitonyoreka mona mbotipo namba dzenyu dzanokwanisa kubata then ndozodinyora zvedu but mambodzita. Namba dzangu dzavanokwanisa kundibata, it's only for WhatsApp. It's +263 77 88 44 852. Okay. Dzo namba dzamunobatika. Dzo namba dzandodi dzandinobatika. Dzamunobatika. Ko pa social medias account kana paine. I'm not that much active on Facebook, but ukangoti Commander Ibrahim Facebook, Commander Ibrahim pa TikTok, Commander Ibrahim pa YouTube. Especially on TikTok, that's where we have a lot of teachings. We put teachings every day per TikTok. Okay. Then vanenge vachida kunamatirwa, like I always teach people, offering inobviswa. Okay. One-on-one inobhadharwa not for the sake yekuti pane chemweya chiri kubhadhariswa, but for the sake yekuti of my time. Number one. Number two, kuna mwana asiri serious vanongoti akanzwa muprofita wada kungouya for no apparent reason. But if there is a serious issue, ukandifonera zvisinei nekunzi hanzi kubhadhara one-on-one, you will see me. Okay. But vanoda kunamatirwa, vaya vanoda zvemara, vasingadi kubvisa anything. Tinonamatira vanhu kudomboshava every Saturday pa Commander Ibrahim's compound from 6 a.m. to 1 p.m. Vakango kana vachiuya nemakombi vakangwira pana 4th vanoti toda kuburukira kudomboshava panonzi paMungati. Vakangosvika pamashops paMungati vakandodaenda kwaCommander. Vantoratidzwa direction. Kana vachiuya nemota the same vanongomira paMungati. Pane shop yakanzi Tete Chenge. Vakangotifonera vari ipapo kana kuti vakangofunza vari ipapo vanobva vapiwa directions. Okay. Thank you very much, Commander. Netime yenyu neruteshe rwese rwamatidzidzisa panapa. Nesu ndikutodzidza unoitoshamisika uri kutofundukana zvimwe information yamune muchitiudza panapa. Though inini ndichizonoverify. Kuverify kwakanaka monzo kuti mweya unoshanda ndiwa no. The Bible says once I spoke twice you heard, all power belongs to God. Satan wacha wakadzirwa naMwari. Plus my last words ndaenda futi mama. Udze marufu. Nyamakanga. Try kuti anzi na Commander Ibrahim uyai kuma lesson vakomana muri kunyanya wanza theory uyai tikudzidzise zvemweya. Evangelist nchaudza, prophet nchaudza, bishop nyamakanga nchaudza, ndasvitsa message yenyu. Mune Zimbabwe, thank you very much for watching, for supporting this platform. Muchi subscribe, muchi like, muchi follow. Kana uchinge usina ku subscribe, kana subscribe, because each and every day tinoposta something chinogona kuchinja life yako, tinoposta zvinogona kuchinja mararamiro ari kuita izvezvi. Zvinoda kuti ungogara uri up to date, ugara uchiziva zvinenge zvichiitika, because knowledge is power. With that, we are out. Commander, thank you.